maiti chimbomira iwewe enda chifonera airline unzwe kuti ichiripo here nekuti ndiri kutarisa bhodhi but ndiri kuona unge ndasiyiwa nekuti yawanditi flight yangu nhamba yacho hadzichabudi pabhodhi ndandichidya mulaunji mawati ndigare wofonera iwewe customer service nekuti nhamba yacho inokonekta kuenda kuharare inenge yaenda gadzirisa mwanangu nekuti date vakamira kuairport pamwe ndiri kutadza kuona ndini famba zvakanaka zvitorega mwari wakatiitira nyasha mwari wakatiitira nyasha ndakatotaura ndisati maiti mukawana mukana muone kuiwanira JDV kuti vaonewo kuti akagara sei. Aiwa taibva zvakanaka pakurira vamwe ndatida ngotesta chaibva zvakanaka ndakati akani ndaona zvinhu zvese zvaoma musina kudiridzwa ndatora chimwe aiwa timagamutsva kuti diki kudai ndisiro ukoko ndoni kudzora yeuko ineka funny test